magadzira yenyu kunzwa marizanzi. Yeah. Okay. Result redo ranhasi rakamira rakadai. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Muchishona tiri kuti baba mwana ushu asi wenyu zvachose. Hapana chenyu chirikuwanikwa mumwana ushu. Mati ndikumbira kuerenga. Zvachose. Natenda. Ndizvo ndomavengerwazvo. Ayo pendiri gura So mainini baba avazi muridzi wemwana zvachose. Pane pasina kuita mistakes somehow because Handina ndiri kuita mixer. 100% sure. Hapana mixture. hapana. Mama iguru. Oh, muntu kutadza kuona. Mati hapana mixer. Profile iripeyo ndoitori yababa yemwana ndo zvimwe chetezvo. Saka zvirenza azvitomeche zvachose hapana ukama. Because ndo DNA profile yamai yababa ndo yemwana zvese pa. Maybe ndiri kurota. Ndizvo chezvo izvi. Ndobvisa maglass pamwe mukurota. Pamwe ndiri kurota. Anti pakafa Maria, pakafa Jesu. Okay. Maria ndiye akafa pachiriparidzira Jesu. Because ndo DNA profile yamai yababa ndo yemwana zvese pa. Maybe ndiri kurota. Ndizvo chezvo izvi. Ndobvisa maglass pamwe mukurota. Pamwe ndiri kurota. Anti pakafa Maria, pakafa Jesu. Okay. Maria ndiye akafa pachiriparidzira Jerusalema. Ini ndini first one kunoriparidzira. Okay. Baba taura tinzwe marizatsi aboda mbaufudu. Zvinofundisa. Handina agamuchira because tangogara tichinetsana kuti ininiwo ndichiti mwana hazi wangu. Okay. Saka ndinozvigamuchira. Okay. Maini marizatsi muda kuti kudi. Inini zviri kutondinetsa because handina zvandakaita. Alright. Ndiri kutaura from ndini munhu wacho ndini mainini wacho. Alright. Saka zvitonetsa kuti wai marizoti achibuda chiti mwana hasi wababa wendichiziva kuti ndiye munhu wandaifambidzana naye. Pari zvino iyo nyaya iyo tatopfuura pakuti fingerprint yemwana inova DNA profile yemwana wenyu ushu handitya nefingerprint yababa inova DNA profile yababa.